Makomredzi, mamuka sei, mamuka sei makomredzi. Hondo yedu yakakura. Iri mberi nekumashure. Povho iri kunetsekawo nezvedu. Kuti maovheterani mwatiregerera nyika ino. Ndimuri kukonzeresa maovheti. Dai maovheti mwechisimudze musoro nesi tingararama. Nekuti upenyu hwedu pamakore matatu iwawo atatambudzika. Saka maovheterani ndimuri kukonzeresa. Isu tiri kutukirwa vari kudya. Nyaya yedu ndeyekutukirwa vari kudya. Nekuti povho haizi. Saka nyaya yacho yakatiomera kwese mberi neshure. Apa vari kudya ndivo ivava. Vari kutuitai maprojekti. Iye kana kumuti buruke mota yaunopinda. Haagoni. Anode kukwidzwa. Nekutsvage chinhu chekuburusise mota iyoyo. Kana pano kastepi opiwa. Asi unode kuti iwo comrade. Pinde pa project. Todo kuitire chibhorani urime uchiramba uipinde mumadhaka ione gumba uchagoni kurisimudza. Makomredzi zvakatombera mberi neshure. Povho haichadi, yaneta povho. Povho yagutsikana. Kugutsikana kwatiri kuita uku. Ndokwaita povho. And povho iri kuti mao veteran matangu simudza musoro iko zvino musaizviona kudhara here. Isusu inyaya kuti tanga takabikwa nepolitics. Izvo zvamuri kutaura apa zvana Mahiya zvemaprojekti arudo kutipa. Tamutsa musoro asi havasati vagutsikana. Havangagutsikani nekuti makorosi vaingozviita tichibvuma. Pasina kana office yakanyorwa kuti project. Pasina kana office yakanzi war veteran project. Pasina kungoti project iri mumhepo semakore. Isina kana unogona kuibata. Iri mumhepo. Tingati semvura beta mvura unoibata kana ichinaya unogona kuchingidzira wobvisa umwa. Asi semakore anofamba mudenga ndo maproject emakorose. Project yanga iriko inonga iri yavo. Project yanga iri yavo asi weshedzera kuti project nyika yese isitotukwa nepofu kuti maofiterini ari kuguta vane zvinhu zvese. Tingaende koite jamba jamunda isitonzi 20% zvese zvasara zvizhinji ndezvepofu asi up to now pofu yaramba. Kana mwachiona ichimhanya mhanya iko zvino kumasero iko yaramba pofu. Isusu tisitaivhota makomredzi. Isu tisitanga tichivhote sevanhu tichivhota tichipinda muvanhu. Manje iko zvino pofu yaramba ungapinde mukana wakapfeke skipa yemunhu. Inokuudza kuti wakapfeke skipa yei atidi kuiona skipa. Auipfeki skipa. Pfeka hako masikati vanokunyara. Noti kuti manheru toritori kana waona kuti uri kufamba manheru kurumidze kukumura skipa iyo. Unorohwa unonzwa. Ko zvino kuri kunyebwa kuti mari iriko kumabhengi vanhu vari kukwara nekurohwa. Vari kumuka usiku kudokotsvagawo mari ye50 US. Iri mhepo. Hamene kuti inorambire mubhengi here. Bati nyika yese inonzi US. Yakuzviziva futi kuti inhema. Ngoti angomuka kusvikepo 6 o'clock hanzi vanyorwa usiku. Vanhu vemari. Hapana usingachazivi chitsotsi. Povho yakuziva zvese makomredzi. Nyika iyi tisitaivhota nekumobilize vanhu. Povho iko zvino izvi yaramba. Haichadi yaneta. Sezvataitawo isusu kuti takunzi maprojekti toti hatidi. Takunzi chakati toti hatidi. Hatidi changa chiripo here. Changa iri mhepo. Semakore. Makomredzi. Ngatiswere zvakanaka. Tizoona kumhanyire pakoti patakasungwa. Tiso varwiri varusununguko takasungwa. Kutsvagawo mari. Zviri kunzi tokusungai nekuti muri kutsvage mari. Mari mwaimboione mhepo. Sei musingachaidi mhepo mumakore. Mwaisingabati. Ndo zvamuri kusungirwa manje. Kuti mwakudo kungwarisa. Isitai kuti project hapana pairi. Matractor kuapiwa hapana kwaanobuda. Kana angazadzwe rori kuti ari kuenda kuprovinsi yakati disappear pakati peroad. Apa maoveti manje vangwara varamba. Asi havasati vafungidzira vana Mahiya kuti maproject acho maoveti vangwara. Povho futi yangwara. Ameno tiri papi zero. Takutanga kudzwa zvemaligi iko zvinezvi after 41 years. I think there's something wrong with them. Totofana kuti ori kurifeya kuma 3 doctors. I think you're mentally. Because asitaurwe nemunhu ari sober or ari in good senses. Zvavo kutaura izvozvo. You don't even know kuti kutaura nevakadzi vako kunova makuru akaita sei. Handiti. League yani. Ndiani aruda zveleague. Sitakaenda vanodibatira nyika zvikatokwana zvakakwanirana zvakadaro. Kuda mari yedu. What our money. Our money.
Tati kuda mari mari no penyu yawani. Kuda mari no penyu comrade nemwana wake. Kuda kutaura zvisina basa vanhu varume vakuru vasinga nyari. Hamunyari. Instead of kutoya muchao muchitaura nemakomrades kuti what can we do? What's next? Kutaura zvinhu zvemarigi zvemarigi ani marigi. Zvema hurenya munenge mainyenga kumuchikwai marigi. Kwakona kutaura zvokuita ne fucking bitch inini. Inini ndini ndakatomuudza kuti kune nyika inonzi Zimbabwe, waizviziva here povha idzodzi? Zvaizviziva. Ndakamuudza kuti Zimbabwe inonzi Zimbabwe, yakauya nekuda kweindi, tiri kuti ii Zimbabwe pakutudi. Kwakuti hanzi enda kusero, ndonotaurwa chii kusero inini pandakati mhapanapa. Kwakumira musero kuti ndakateerera mutsanga. Ukaona comrade anoya kusereka, is mentally as well. Anenge achitorwara, anotoda help. Zvinowana dokita chikara zvawakafatisa wacho muchaonekwa naniko. Munyari varume vakuru. Wanda wamani. Handiti mamasunga makomrades mukasunga zvese. Dai maiziva kuti kune marigi kune chichi. Makadi kutanga mataura nemakomrades. Kukoita zvokungofungira vanhu kuita sezvo dzisisi hatina. We are not in our sober senses. Isisi tinofungawo edwe. Hatina kuenda kuchikora but we think. And titori more than intelligent than you ne degree ne masters yako iyo. Hauzive chunhu. Nokuti waizwa isabara apa unopfuura so asi tichitobudirira. Imi zvamakaita nemabhuku enyu chicha makabuda. Hatida kuudzwa zvemanga-manga, tikuda mari yedu. And ndakuudza Mahiya kuti ya no longer a secretary. Hakusina comrade ana secretary. Comrade paari pega ega iye comrade. Ndi secretary ndi chairman pachake. Not you. Not you or Mutsvangwa, forget about that. Zvenyu zvokuti kwai munomira kuchiti makomeredzo wakambotaura nakomeredzo anotida kuronga zvakati. Unongofunga zvawafunga kumba kwako zvawafunga kumba kwako wakarara nemukadzi wako kuti ndozvo ndakunotaura kuti makomeredzo ati zvakati. Hatisi vana vako kaiso. Handiti, you are not your kids. You are not your kids anymore. Kana takamboita vana vako zvakapera nenguva yazvezvo. Iko zvinezvi, let me tell you one thing my dear. Pasi pamera ziso. Handiti, pasi pamera ziso. Pasa apa, ramera ziso kuti boi. They are watching you. Pass up. Stupid yemunhu. Notaura izvozvo kuti ndiwani iwe, who are you? Munosora muchichinyira makomrades muchidadira vana vevanhu chivo vakafira nyika. Kudadira vana vevanhu vakakwarira muhondo. Kuruhoko, wakamboenda kuruhwa one day iwe. Kunoona makomrades akadimuka makumbo. Iwe zvouri sekiritari zvaunozviti. Uri sekiritari nachichairman chako chocho, Mutsvangwa ichocho. Vakamboenda unonzwa kuti vane problem yei. Iko zvinezvi tiri kuenda towards Christmas. What are they going to have for Christmas? Asingosuta matumba akazara nemasikadhi. Handichadi zvokutaura zvakawanda. Ndikutokutuka personally. Kana uchida uyatishaudhane kana une zviwindi zvokuti nokuti uri murume. Hapana murume, hapana mukadzi, shamwari mwototairidza pfuti dzakafanana. Kuzvinzwa. Taneta nezvokungonyeperwa zvisina nebasa rese. Tikuda mari yedu. Wanda wamani. Money and then offer. Handiti makomeredzo ari kufa kushaya kana panadol chairo. Ari kufa ndoponani. Endai kusero. Kusero kunopuwa paracetamol. Kusero kunopuwa antibiotic. Kusero kunokroswa mabhande. Makomeredzo anobhandedzwa nekusero. Uri kutaura chiko iwe faneke unonzi uri kutaura wakadhakwa. Saka hanzi inonzi sikindo yekumusha kwenyu ikoko iri kumwiwa. Ndiwe wamwa here bhorongo? Wamwa bhorongo iyi? Unotaura semunhu akadhakwa. Ngazvitopere, wanda wamani. Iko zvinezvi zvinhu zviri hamusati maona chinonzi chionekwe. Hanzi pasi pamera ziso apa. Handitika. Makomeredzi, pese paita zvese zvosvika, makomeredzi anga ari nemi nearms vachifunga kuti muri vanhu. Handiti, vanga vachifunga kuti tiri tese not knowing kuti we are dealing with thugs, mafias. Tina mari yedu yakakwana. Hapana munhu anomboda kunyengerera mumwe baba. Zvokuti kwai unotumira museo kana chichikana. I don't really fucking care mimi. Kana kutondiuraya mangwana but wodi rangu ndoramba chitaura saizvozvo. Kana ukatondiponda mangwana chaiye chaiye. I will wake up to grave. Ndichikutaura kuti ndikuda mari yangu. Chatoibvisa muchida musingadi. Kutsaya kunyara. Vanova makomeredzo vanoita mastreet kids. You don't even think of it. You don't even mind of it. Makomeredzi chaiye chaiye mbune ari kusafa kuruhoko ari kurapa matresi yakaora neweti vachita zvakutengerwa manew catheters asi munhu anotengerwa Ford Ranger kuti hanzi chefu nhiki kwakati komeredzi achifa nenzara kuruhoko mugodhoi yomuntu
Hatisi kuda hizo zo, tukuda mariendu. Manzi, karekese, chamusinga zema komunezika. Tese kuti karekese, wano hai politesa yaka. Niko manzi mea wazo waita mwondo shashwa. Ndo wano hai karwa, ni spirit yao. Wachipolitisa za povo, murusevo, anditi. Iko shuweji komedi mea, ndakawa isa pastendi, si wakato zoro raso. Hazi na kuona hatu mchaita si. Kuse, kana na komedi shitepa, nita wano zema komedi za kaa kuila mabenzi, nechichi. Nikuta wa shuwa kwa fata mbona. Asina mbona, inheritance ya Zimbabwe. Anditi, waka misa shunu shuweze, shiri pastendi stiu. Asati shamira. Mchanyeso mira, mchanzi kwa mchanzi kwa hoto. Ndoku tumuko siyasha, mburu kuita warumu wakuru. Mabenzi nezima zakava na konzo for your own information kana musikaziya zvamuri kuita vanhu maguta kunyarwa totara zvisina nebasa risa zvina kana musoro mafunga tiri vanadike here izvi fucking hell.